Kukuchingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagu tidamba chikutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare sekuziva kwenyu nyaya yaMadzibaba Ishamael yatenderera nenyika dzose uye yatendera pama social media platforms akasiyana siyana uyipi uriko kuchechi yeKenani nasu uno sekuona kwenyu pane nyaya yataifambira yemusikana kana kuti mudzimai anonzi iye Yezel. Mukubvunzisisa kwa nyaya iyi tanzwa kuti postmortem yakabuda ichiti iyo Akafa mushure mekuita miscarriage akavigwa pasina hama dzake dziri kuziva kuti chii ichakauraya munhu. Nasu uno hama dzazoita mapapers dzikasvika pakufukura mutumbi wemudzimai uyu kuzosvika isu vatori venhau tasvika kunzvimbo yeMadzibaba uko kuri kuradzikwa mudzimai anonzi Yezel. Rega titaure neveukama tinzwawo kuti vagamuchira sei danho iri rekuti mutumbi ufukunurwe uye kuzovigwa kumusha kwakabva mudzimai uyu. Marisa katiza muwaya. Devasina kutiza nepasina izvozvi. Munotenda Marisa. Katiza muwaya. Nakatagedera baba. Zawashiri papona pamwana kuti mukadzi vakadzikure. Munaishanda musha wapara kuti wakutenga nazo echechi dzokunamata. Munaishanda makore silibhiniyo. Nasi mwana kushemna muchiwindo chokuti kana kuti tichivhureka. Tata chokusenzira ka1 kutanako. Wachikuru nekubva nhasi zvechechi dzokunamata. Chechi ndodzo machechika. Basa mburungwa. Vanogadzira kobra vana kuchemra. Mbama kuti amutarisika munaishanda. Imi vana vanasenzike munotenga nemudzimwi muchakomborerwa muchaona mara nasenzi. Vachakuti amwesa. Ini ndakamira pano ndichitaura ndine munin'ina waYezel akandisera. Ndikunzwa kubatikana zvakanyanya nerufu rwaYezel. Munhu wandakagara naye asati aenda kunogara kupurazi reNyabhira. Asi nekuda kwekuona mabasa akaipa aitwa ikoko nekuda kwekugara nevanhu kwaaiita taive netsananguro dzekuti makaona munhu yaisa vanhu mukamba pasisina chinamato ndokusiya kwandakaita. Ndikamuonesa sasisi vangu kuti usaende akaramba akati hamusi kuda kuteera kunamata kwechechi. Ndakamusiya akaenda. Ndaimbotaura naye pafoni medzisira ndandisisataure naye. Pandakapedzisira kutaura naye akataura kuti musarambe muchitifonera kunoku munotidzingisa chechi. Ndo pandakapedzisira kutaura naye. Tagara. Ndo pandakazofonerwa nemurume wacho waYezel. Akaita sekunga arasika namba. But ndinoona sekunga aida kutaura rufu rwaYezel. Ndobva hangu kata phone. Last year but month ndakuti rasike zvangu. Ndo pandakarota hope ndikati mama ndarota baba vachinditi Yezel akaparara. Ane 2 weeks aparara. Ndobva vachita ane 2 weeks aparara. Iyo diye kutedza maprofita tobva taenda kumweya zvikanza akachengeteka hake siya yakadana. Tagara ndo patakaudzwa nevanhu vanga vadzingwa ikoko kuti Yezel akaparara. Saka ndine shungu dzakanyanya ndiri kunzwa kubatikana. Nekuda kwechechi ndakangofungira kuti hameno zvakaitwa ikoko. Nekuda kwechechi because chechi haisisiri yaMwari mukati. Yane ubatwa. Baba vaigara naYezel ikoko pakafa mwana havana kutaura kuti Yezel aparara. Saka baba ndo vakasara ikoko. Saka pavakasungwa asi pari zvino vakapiwa bheo vakasungirwa nyaya yekuti havana kutsanangura kumudzimai wavo kuti mwana akafa. Shoko rakasvika rechinzi mwana akashayika 12 November. Saka kubva 12 November kubata gore rineri kusvika mwedzi wapfuura uyu ndo patakazonzwa shoko. Tanga tisingasiye kuti Yezel akaparara. Postmortem yakati akaita miscarriage. Matikudi
Ndiri kuti chechi ngaiparadzwe, vanhu vadzokere kumisha dzavo dzavanogara, vasaungane zvavakaita, nekuti kucharamba kuchingofiwa semaitikira zviri kuita. Hatichaziva kuti vanhu ava vachiri kunamata zvaMwari here kana kuti nekuti mabasa avari kuita ikoko nemafirwo anoitwa ikoko hazvisisiri zvaMwari. Hazvisinomawo kuti pazuva panovigwa mwana, zuva rega rega ridoke pasina kuvigwa munhu. Saka ndinongoti chechi ngaiparadzwe. Mina wayesewo ine 15 years. Andinombobvira ndaenda chechi ndakaisiya nekuda kwekuti vaida kundipa murume ndiri mwana mudiki ndine 13 years. Ndopandakabva ndatisa ndakauya nabamunini wangu mupurisa. Ndakabva ndaenda vaiti ndo chechi yedu kana usingaende kuchikoro uri mwana musikana unofanira kugara nemurume, kana uri mukomana unoitawo basa rekuti unenge uchiveza uchiita basa remaoko uchiita zvimwe zvinenge zvichitova vamwe. Ndiri kurwadziwa zvizhinji nasisi wangu akashaya nekuda kwechechi. Vaigara ikoko nababa, takaedza kuvaudza kuti sisi hapa sisina kunamata, asi vakataura kuti hakuna kusiri kufa, ndiri kuda kunamata, nyange ndakaikoko ndofa, nyange ndiri kunoko ndogona kungofa. Ndopatikapedzisira kutaura navo, handizombobvira ndavaona futi. Sisi ava ndakagara navo kuedza zvegore, ndichibatsira vachengeta vana, ungava nevana 4 vanga vakabatana batana zvizhinji. Saka pavakanzi vakashaya zvakanzi vakashaya nemiscarriage. Saka tiri kuona kuti kwanga kuri nyaya yekuti kuzvara stereki. Ndini Sawira wawo kwachikuruni, Sawira wahezewo nababa wake Siribhiniyo. Ndakabatikana zvokuti pandikanzwa kuti Siribhini aurayira mwana uKenani wakafushira ikoko vamwe vese vasipo. Zvinhu zvikundirwadza zvisingaite ndisasawira kuti Sawira ndinofanira kuva ndakagezawo hezewo ndini Sawira wake, asi hezewo kunogezwa kuKenani endozvo akuya amunhu akambopinda muguva akabuda. Saka tiri pakuchema nekukumbira kuti munhu wekwachikuruni rambai makadaro, mudzimu watungamira kuna nasendi avo vatungamira kuti mwana auye munyika ino nzvimbo ino. Ndini Sawira wawo ndiri kuchema nekukumbira kuti mudzimu wekwachikuruni ndeyakomborera vana ava. Ndoti hezewo zura murugare, asi upenyu hwaSiribhini ngava upenyu unorwadza, nokuti upenyu hwarwadza mukadzi wake wakadzinga munyika yeKenani. Nyika yeKenani inzvimbo yakasvika Joshua. Mozisi chayakasvika mukufira padombo asati asvika munzvimbo iyi. Asi nhasi mwana uyu anzi aenda kuKenani. Ndangofara kuti adzoka mukati menzvimbo inoyi yekwachikuruni ende takumufushira. Asi hazvina mhosva kuti vamufushira uko kumarara uko. Asi apa ndingofara kuti nhasi vauya naye mukati menzvimbo. Mudzimu wekwachikuruni ngaikomborera nasenta unachagedera vachungamirirwe. Ndatenda zvangu Sawira wawo. Notenda. Mashoko amakamboudzawo mhuri maererano nekunotora mutumbi kuti vauye vanhu. Ndakaiudza kuti chinokosha ndechekuti munhu akavigirwa kunzvimbo yaari nyeko zvinotora radzaga takuchema musoro wembudzi pachivanhu. Inini hangu hazvina kundifadza, asi sezvawaita zvokutora iri bhodhi kudai ndanzwa mwoyo wangu kufara nokuti vakufushira mapfupa emwana wavo munzvimbo yaakaberekerwa. Tiri tete vahezewo hanzvadzi yababa vake. Saka ini ndiri kubatikana nezvakaita hanzvadzi yangu, kuramba dzinza rake, kuramba amai vangu achiti handina ukama naamai. Zvinhu zvandisuwisa kusvikira pazvazvosvika nhasi. Azosvika pakusvitsa mwana panguva yakaoma, kurasikirwa nemwana achisiya mhuri yake. Saka nhasi uno ndiri kutenda wangu hurumende nekubatsira kwavazoitawo kuti mwana uyu agone kuzosvika mukati memusha uno kubva kunzvimbo yaakapararira. Asi ndine chichemo chekuti dai zvaikwanisika hurumende yakwanisa kubatsira kuti chechi iyoyo ibhanwe muZimbabwe, nekuti hakuna chechi inoramba dzinza rayo asati azviona. Saka ndingotenda hangu kuti vaita havo muzukuru wangu kuti achengetedzwe kune dzinza rake, kuno ndokudzinza kwavauya naye. Ndiri kuzvitenda hangu, asi ndiri kuti hanzvadzi yangu dai agona kuti abude mukati menzvimbo iyoyo adzokere mudzinza, nokuti akaramba ari ikoko vana vese vachaparara. Hanzvadzi yenyu imimi chicha kuenda kuKenani makazvigamuchira sei? Ini nanda kuzvitambira, asi kuti semunhu aita naro tichimuonesa
iye aiti nini ndoda kuenda kuKenani kuti ndife ndichipona nzvimbo ina Mwari. Saka amai pavakaonekwa amai vari pano vachionekwa kunzi musisiri amai vangu ndakuenda kune hama dzangu. Amai vakazvikamuchira amai ava vanozvika zvaingovarwadza vakangozvitambirawo kuti hapana chekuita asi nanhasi zviri kuvarwadza kuti mwana wangu wandakabereka ondiramba kuti handisisina amai. Muchizonzwa imimi kuti muzukuru wenyu akashaya muna October. Maizviziva here pesa apa kuti muzukuru ashaya kana makazotonzwa? Hataizviziva, takazozviziva muna Machi. Pesa apa hatina zvataiziva takazviziva muna Machi. Zvichinzi mwana akashaya muna November. Ndopatakazotanga kuziva. Makazvikamuchira sei? Zvikatirwadza. Asi takazochemerawo takaitoishuwirawo kuti dai akwanisa kubva ikoko auye mudzinza. Nokuti mangwana inizoita ngozi kunesu vamwe vana. Akapararira musango. Saka apa ndiri kutofarawo hangu. Haana kuuya ari ikoko. Makamboendere kana wani wemhuri wenyu akamboenda kanotaura naye kuti chii chakanyatsoitika kuti mwana ashaya? Vakaenda asi airamba kuti handikuzivei, hamusi hama dzangu. Haitoda kana kutoti vasvike padhuze pake aiti handikuzivei, hamusi hama dzangu. Mwana uyu ndakaviga nokuti ndewangu, mimi handikuzivei. Amai vake amai vemwana haana kuvaudza kuti mwana akafa. Vakazviziva muna Machi. Akati handaikwanisa kuvaudza nokuti havana ukama naye mwana iyeyo. Inini ndine ukama naye. Takatarisa chechi ndezvipi zvamunofunga kuti zvingaitwe kuedza kuderedza matambudziko akaita sewaya azowira mhuri? Tiri kushuwira kuti dai zvaiita hurumende yatibatsirawo padambudziko rokuti vana havaende kuchikoro, havaende kuchipatara. Yezero dai akaenda kuchipatara haifa. Nekuti ari kunzi akabva pamuviri ndozvakakonzeresa kuti azofa. Saka dai zvakaitika ari mumaoko mechipatara hataipararirwa naHezero. Ndetwo Plaxedes Nyamunga ndirisawira waHezero. Hezero uyu akatama achinzi aenda nababa wake kuKenani. Baba wacho vachienda kuKenani takazvishora. Asi zvino baba vachatinetsa takazonzwa kuti vakasvikofushira mwana. Baba vari vega vadzinga mudzimai wavo kuKenani. Ndobva tazonzwa kuti Yezu akafa. Hezi takati akafa nezvo kanzi akafa akavigwa ikoko. Zvino takanzwa kubatikana kuti munhu angavige mwana pasina vabereki. Amai vakabereka vasina kuzviziva, vasina kuudziwa. Takabatikana zvisingaite. Nanhasi tazosvika pakunzi Hezero akunofukunurwa auya. Tinozvitambira zvedu asi zvinobata zvinopisa tsitsi kuti mwana anosvika pakuvigwa kusina amai vake ozodzoka kunofukurwa mapfupa kuti azoyanovigwa mukati menzvimbo ino. Zvinhu zvisingaite. Dai vamwe kana iyo chechi yacho tinofunga kuti dai yanga yaparadzwa. kuKenani uko hakufanira kugara vanhu nokuti zviriko kuKenani uko hazvina kunaka. Vanhu vanopera kufa zvisina kana tsaruka tisingazoti vanhu vafa nei. Tabatikana nokuti kufa kwakaita Hezero gore rapera achizoyanovigwa izvino akucherwa mapfupa ake. Hazvisi zvinhu zvatifadza asi zvatibata. Takutozvozvitenda hedu kuti auya mapfupa akazokwanisa kuya ikoko akaitawo vakazotitaura kuti Heza akafa kare kare akakwanisa kunofukurwa mapfupa ake kuti asvike mukati menzvimbo. Tinozvitenda izvozvo. Taitovatsura kuti hakuna chinhu chinonzi Kenani pasi pezuva pano. Ivo vairedzera taiva kune Kenani tikavasiya vakaenda asi takavatsura takazvishora. Tinotenda. Hezero mwana womwana wangu, mwanakomana. Vakauya kumba kwangu vakati amai ndakazokuzisai kuti ine kana ndakafa ndinovigwa nehama dzangu wechechi. Kana makwana ndavigwa ndizvozvo zvakatokwana zvakadaro. Takatarisana nepakuti vanhu vechechi iyi yaMadzibaba Ishamael vanocheka ukama nehama dzavo. Makatocheka ukama here nemwana uyu? Kutaura kwavo vanodaro asi kumhepo hazviko. Asi achikuudzai kuti ndakunotsvaga dzimwe hama dzangu dzavo dzekuchechi, amai vave vekuchechi, baba vave vekuchechi. Makanzwa sei? Ndakanetseka napo ipapo. Ndakati ko mwana wokubereka angadaro. Ko ropa rangu raanaro. Zvakandinetsa. Makamubvunzei? Takataura naye. Akati ndatoriwo baba pachizvangu. Saka kutakura kwakaita mwanasikana wake makazvigamuchira sei? Ndakandisiko.
ndikangonzwa kuti akusisina musha wakapazwa wakatoenda. Ndakazviziva nokuudzwa nemukomana kunzi amai Yesu Akafa. Patakabva ndoenda kuHarare. Tukaita mazuva 3 weeks ndiriko. Chinzi ada kufukurwa. Takamboenda kunyabhira. Takadzokera panzira takasvika panonzi pavanoti pakrabho. Patakambozorora tiri ipapo. Svikira zuva kudoka tadzokera kutauni. Pandazodzokera kumusha ndikati mazuva yawanda. Kana bhodhi rauya ndinosangana nemi kupi kumusha. Zvainzi vada kufukurwa. Ndaikoperekedza muroora. Takatarisa kuda kuenda kunyabhira. Muroora akazoenda ere kuzoti asvike kunyabhira kwacho. Takaenda nemota takadzokera kunzi kumunda wake mukuru wacho. Ndipo takadzokera pamuhacha so. Mama dzingiriswa ere? Ayo zvakangonzi dzokai mapurisa vaya vanokuuya vanokuperekedzai. Ndipo tadzoka. Asi tichisvika muchiona panzvimbo apo. Sekuona kwenyu. Pane zvinhu zvinoratidza kuti apa pane umwari. Sekuona kwenyu semunhu. Atina kusvika mumusha mavo. Takadzokera kunze kwe. Kana mupostori wana watakaona hapana. Asi takatarisa chechi nezvinhu zvamunofunga kuti zvingaitwa. Kuedza kuderedza matambudziko akadai atazosangana nawo kana izi. Saka rema ndasangana nazvo. Asi ndamboona zvakadaro. Chechi dzakawanda. Kuna mutemo inosvika ipapo. Takatarisa muzukuru wenyu. Makabvunzwa ere chakakonzeresa ufu hwake? Handina kuchiziva. Nanasi. Aiwa, tinotenda kudu. Nhasi uno tiri kuona mutumbi kana kuti mapfupa emuzukuru auya kuzoradzikwa kumusha kwake. Mukunzwa sei zambia yemuzukuru? Ingorwadziwa ka. Zviri kundirwadza zvakanyanya kushaira kuti ndotangira papi. Ingorwadziwa. Nevana vabereka vakawandisa nguva diki. Ane 4, 5 vapenyu 4. Patingo yacho. Diki. Zvino kandibata. Tinotenda kumaita basi. Asi ko zvino mukapiwa mukana wekuti mwana wenyu ari apa. Ndapo mashoko amungade kumudza. Baba wamwana ye. Kuninga. Ndinenge chimubvunza ndosva wakanoita ere zvawaita izvi. Zvotondibata. Ndozotadza kutaura futi ipapo. Ini ndinonzi amai Zumbwa, amai Kerina, Siribhiniyo nemukadzi wake amai Lisa. Taiwirirana nawo asi kubva vatanga chechi. Vairamba kana kuti vangomoka na mvura mudzimba dzavo kuti kana kukumbidzana nyangu nawo sauti asi mumashure taitokumbidzana nawo sauti tichita sei. Kusvika vabva vakaenda vakazongobva pamba paita zvokutiza kana kuoneka vachiitira chechi yavo kuti hanzi haibvumire kuti vanhu vaoneke vazikanwe vaite sei. Vaenda kunyabhira. Chakazonyanya kutirwadza takanzwa kuti mukadzi mukuru akadzingwa akasara nemudiki nokuti kunokabva nevakadzi vaviri. Saka chinhu chakanyanya kutirwadza isusu ndechekuti mukadzi akatanga chechi vakazonomusapura vakuona vana vadiki vakuda mukadzi mudiki vakazonourayisa mwana. Saka chinhu chatinonyanya kutirwadza isusu pachechi inyaya yekuti chechi inofanira kunge ine rudo. Chechi inofanira kunge ichinzwisisa kuziva kuti mwana kana akaberekwa mudzimu yaamai inokosha pakuchengetwa kwemwana. Nokuti amai ndo vanotakura 9 months, amai ndo vanorwadziwa nemwana. Saka hazviti kuti baba vanoiga mwana vasina nokuda kwechechi. Chechi inobva yatora dzinza remunhu robva yati dzinza raene yega wotanga kutonga munhu akaberekwa nedzinza. Nokuti mutemo wenyika yedu unotaura kuti mwana anoenda kuchikoro. Mutemo wenyika yedu unotaura kuti mwana munhu wese anofamba ari mudzinza rokwavo. Zvonokuda kwechechi yakanga yarasa chivanhu chedu. Ini chandiri kutaura pazuva ranhasi kuti ruzhinji rweZimbabwe ruri kutiwo kudini nokuti amai vasarava vakaburitswa muchechi umu. Ko haazofunga here sei hurumende yakabvuma kuti Siribhino zuva ranhasi atore bheu nokuti Siribhino paakatora bheu iye zvinozvo achaurayisa
achanogona kutenga kana mbavha kana kutenga mhuri kana vanhu vake vechechi nokuti vanhu vake vagara dzitori vanhu vanotonotsinye varoyi. Saka nhasi havazofunga here kuya kuzouraya vanava nemukadzi. Tiri kukumbira ruzhinji rweZimbabwe kuti pindirai kuti mukadzi waSiribhinio nevana vake vaakasiya vagone kurarama pari safe, kuti vararame pari safe. Hurumende ngaipindire. Ndo zvandinokumbirawo ndiri naamai Kena zvitonobuda kuruzhinji rweZimbabwe kuti please Zimbabwe pindirai, tsigirai kuti vanava. Toda kuti mukadzi afirwa nhasi nemwana wake nevana vake vararame. Ndo zvatiri kukumbirawo pazuva ranhasi varuzhinji rweZimbabwe kuti hurumende ngaipinde kuti vanhu havai pasafe side ngava vaise security yokuita kuti vagone kurarama zvakasununguka. Ndapedza. Inini ndakamira panapa ndinonzi John Chikurune. Uyu baba womwana uyu muning'ina wangu uyu ashayayo anotove mwana. Zvinhu zviri kutisuvisa stereke nokuti takazonzwa vana vachifona vachikuri kuHarare vachitaura kuti ndezvo Yezero akashaya, asi akashaya muna October. After last year. Saka zvinhu zvakatinetsa kwazvo kusvikira tazogara pasi nevakomana. Nyaya ndokubva yazoita sei, ndobva yazondosvika kuZBC. Saka ndinofunga munhu wese anoteerera redhiyo akazvinzwa ichitaurika nyaya iyi. Saka vanhu ava vanonzi vakanga vakugara Papurazi riri kuNyabhira. Saka vagara Papurazi riri kuNyabhira, mwana uyo akangofa. Hamene kuti akafa sei ikokoko, ndobva vangotora mwana ndobva vavira. Amai vacho kana kunoku isusu hama dzacho hatina kuita sei, hatina kunge taudzwa. Kuchechi uku mwana uyu anga aitori nemurume wake. Saka pakupinda kwake kujoina kwakaita muning'ina wangu inini chechi iyi akadhonzana nemukwasha. Saka vadhonzana nemukwasha kuti vanga varitori vese kuNyabhira ikoko muwaya machine imomo. Saka ndo patikanzwa isusu kuti mwana aita sei akashaya muna October. Saka takazoti isusu aiwa komana imimika tinatsobvunzurudzai, tinatsoziva kuti zvii zviri kutora nzvimbo. Mwana akashaya muna October. Isusu kunoku hatina zvatiri kuita sei, zvatiri kuziva zvakambofamba sei. Nofunga vanonzwa mumaTV vakaita sei, vakazvinzwa Tilda Moyo achiinterviewa ari SBC Chikurune anomuning'ina waSiribhinio. Saka yafamba nyaya. Saka vemutemo manje vakaona kuti aiwa isusu kuti tizive kuti mwana uyu akafanei, anotofanirwa akautofukunurwa. Saka ndo pakazosvikira dhetu rokufukunurwa raita sei rakwana, ndobva vaenda kuya ndobva vandofukunura munhu. Saka vafukunura munhu achinzi anofanirwa kuenda kunoongororwa nemadhoktors. Saka zvese izvi ndinovimba, ini ndinogara kuri kumusha, ndinovimba zvese zvakaitika. Zvadaro handina zvangu zvandati ndaita sei, ndanzwa nekuti apo vaning'ina vachangosvika. Saka asati ambogara hedu pasi kuti tinge tichikurukura nezvaro. Tinotozvikudza kwazvo kuti ndinototenda stereki vaning'ina vangu zvavakaita kuti mwana iyoyo auye kudzinza, nokuti kwete kuti mwana angovigwa sembwa. Izvozvo zvitori raiti zvaita vaning'ina vangu, ndinovatenda stereki.